Kanoradza kuti kana kuyai ngozi vanhu kana ina maendera akawanda kudai kwaikuyayo kana mvura arungobatsira vanhu aiwa handisutara vanhu kana vachiwanda vanobva vafunga kuti pamwe takaenda kuhari aiwa hatisutara nyimba titutara hangu kwasitore kuti saka vanhu kana vakawana vanoda kuti anosika ziparuziretidzo right ndekwamandisika hapana kambosvikawo here kwana sto pamusoro changani taurai baba ikaitangani nekuti pamusoro vadare vese vari panapa zveshuwa kune chiitiko chakaitika kumba kweduku chakatishandisa mwana akanyura mumvura then mwana anyura mumvura tobva tachengeta mwana ndizve tachengeta mwana ndine nyakutoenda nemwana wacho pakanzi ani anoenda nemwana kumochari ndiani ndati no chama yanga yapera azoenda kumatenzi usi vanangobuda namukoma wakati zvakanaka takabatswa nekombi yasejemi tikaenda nemwana kumochari mwana akanochema right inini ndinoenda kuchechi tagara mwedzi nemwedzi yakati wandei handizve ndipo ndakazozwa mukoma wake uyu mukoma namukurumba mawo anonzi Onias asi ndikutaura hangu dai sai daracho pese panapa wana mandiso hatisipo tesi baba handizo kuti wasiripo panoitwa wase wana wasiripo baba asina kuyaba wakapiwa masamona asi wana kuyaba baba zvakana tadaisa izvozvo mukoma wake akauya akasvika pamba pangu inini mudzimai wangu ndiye anga aripo ndakandisika asho akati no wana baba munini ndatumwa kuna baba munini achitana mudzimai wangu ari panapa mudzimai wangu uyu nemudzimai wake namai wake wari kuti wane kwawakaenda waenda kwakanda bhabazi pana baba munini akaenda kutora chikwambo kwasito ndi mupanzisa ndakutaura right zvadaisa izvozvo saka tatirunzi titi tese musoro guma tende kwasito tese mangwani anga uchidzi mangwani tatuti tende tese kwasito kupi mangwani wasvika kumba kwangu mukoma wake zvakanaka ndazosvika pamba mudzimai achibva anditaura ndati zvakanaka hazvinamboshata pakana zvakadaro ndofunga zvese zviri straight ndasimudza foni ndobva ndamufonera mukomana ndazwa kuti watuma mukoma kone ishu yekuti tende kwasitore mangwani ndoamire kati shuwa ndoamire zvakaita mudhara ndii ndati zvakanaka no is alright saka chiitira kuti ubate mukoma wangu ini namukoma wako uwatsanangura kuti rwendo racho mangwani ngatibudire tidini tende sinzi uya angati transport ndachaga ndati zvakanaka makusende zvomana racho ndisazombotaura baunzi awabata rwendo mangwani racho rwakamira sei zvakanaka tapatarara ana information about mangwani racho zvabudirira here ndati mandazoti makusenseni mandafona kwari ndati ko wamwe wakazovabata here mukoma nani namukoma wako mukoma wangu ini kuti anoita madzibaba katika zvisisi zvaurioneshwa kuti ndimutange inini yachingodini inonetsa kuti ndimutaure kuti ndimukatanda kuti hamba yei kung'anga zikazi ndiye no phone number dzawo hazisi kubatika ba imi mudhara mutoripo ngatitoende toteona kasiona makusana kanza akaibva yamatosimuka musasatomboyeba ngaibva tatodini ade zvakanaka mira ndipedze okay right zvadarisa izvozvo ndabva tasimuka makusini nemudzimai wangu ratoenda pastation paya ndasimuka taenda pastation mambo shuwa mota yakabva yamota yabva takati ina baba madongonda ndiwo anga arisa mukuru awari apa pamadongonda tabva tasimuka bva taenda kwaastole kwaastole shuwa tabva tapinda mudariro vastore vachibva vatsanangura kuti no munhu akauya panapa watakapa mushonga wangu ndi Misheki Mandisi ndiye akauya panapa murume wechikuru asi ipapo pandisi kumona ndiye akatora mishonga yangu vatamutaurira kuti ona unouya nebhakiti renjera nembudzi kuti ndikandabaya mbudzi yaka ndiye ndishaisitorera pracho ndisa munhu kuti zvawafambira zvishaya asi Misheki akabhatara kuti no mbudzi nenjera handikwanisi kuti ndiye akabhadhara $50 kwasitolo akati mbudzi nenjera changa wachiremba ndichazouya kotengera kuno nekuti vanhu vari kwanoenda kumachechi vanhu vari kumba kwakwa ndirubva kwanoenda kumachechi saka mbudzi nenjera ndichaya ndichitengera kuno kurwangwe kuno kubva ipapo Misheki anazombotsika pana baba saka imimi chidzokai munoende kunodini zvakabva atsanangura handizvere pamadonda anga varipo
Right? Tabata dzokata uya handishe patazvaka mukoma uya anoda kumadzibaba uya kuti gati mutsagete mutsaga takazi unganidza ise mhuri. Unganidza na ise mhuri. Munganidza ise mhuri then motidaidza driver wangu aripo vakomana wangu varipo. Wouya woomberera maomberera wachaita kuti mhepo imboterami. Pozobudirwa munhu achazobudirwa obva kutsanangurira mafambiro zvakaita nemauriro akaita kutora chinhu chese. Ndata uya ndine mukomana tabva tauya svike kuna mukoma vatamutsana mukoma vatsanangura zvakatsanangura nda madzibaba uya. Vatafonera mukoma wake mukomana mukurumba mawo. Shamani tumemira kata situation kwatabva titunganidza tite sei tikupe nhauro yakwatabva. Zvakanaka tabva tasimuka tobva taenda kumba kwawo. Mukoma wacho akazosvika mukoma wake asvika mukoma wake. Izvo katondishamisa kuti titsanangure mandikene issue iye kuti oneka tiri akabva andibvutira foni mukomana. Foni achibva ikanda pasi. Macho ari panapa kana ndiri kunyepa ngati ndiri kunyepa. Iwe wakabvutira wandibvutira foni maiguru manga musikweri. Maiguru anabvutira foni eri. Musiwe makati tatenda paakafona tatenda muchitarana tatenda. Tatenda akafona ari kuharare ngoti ndakabvutira foni ndiyo. Zvakanaka vanangoti hangu vanangonyarara ndati zvakanaka. Asi ndeta chido chekuti ndaenda kwani. Vamwe waramba asi kwa wasitore ndaenda. Kuti wasitore akabva kuti vanhu vari munomo wese hapana munhu akatsika panapa. Munhu akatsika panapa ndimesheki mandisi. Ndiri zvaderese izvozvo ndabva ndabva ikoko. Mangwana shoma kuseni atazombounganidza ndipo ndiri kutonzwa nharaunda yese iri kutaura kuti iwewe ndiwe wanga uchitodiwa. Vanhu vakaenda kune muprofita wakaenda wakataura kuti iwewe ndiwe wakaenda kutora chikombo chakaurayisa mwana. Chamira ndakabva ndabatikana. Chamira handina mushonga wandakabata. Handibati mushonga bachangani. Kubva mhuri yamukoma wangu kubva kare nekaenda yagara ndichiwataura kuti senene nyaya dzenyanga. Wangotaura kuti aka munhu umwe mwane musha wake. So takuzodzwawo isusu takupa kuzodzwa. So ndikuna samanisi ndakupiwa samanisi. Yemhosva yandisina yandisingambozivi zvakamira sei. Indakabva tangosiyawo kuti zvakanaka. Kana nyaya yacho yakadarisa izvozvo ndiri kutonzi ndichitonzi ndini. Saka ndofunga ndiwo mamiri akaita nyaya ichangani. Alright, pamusoro yedare ini ndini wacho akafirwa nemwana. Handiti. Mwana akatoenda kuchikoro. Mwana aenda kuchikoro nditori mumunda wanga watoenda kumitinga na mai namai musheki. Ndone wamwe wacho kuti wachitiza kuti mwana apinda mumvura. Sei takaviga mwana zvechokwadi. Ava ndiwana baba wangu, ini baba wangu akafa ini. Wana baba munini pane wamwe wasina kutoba kana kwasitori kwacho akaramba kuenda. Iye baba munini umwe wacho asara namukoma mukuru kwatiri. Tiri parufu ipo papo. Ndikati wana baba mamiriro aita mafira aita mwana ayi ini havisi kunditira zvakanaka. Kuti mwana anoenda kuchikoro kwakutodzoka mwana rabox. Sena ndiri kunga kuti wana baba dai mambo ndibatsira kuti timbofambe. Tinzwe kuti mwana chii. Kutaura chokwadi wana baba wese namukoma nguye wakaramba. Wakandibvunza mubvunzo wekuti iwe nhasi unoda kutanga kufambira mwana wako. Ko wese wakapfa kumasure mudzinza wakamba wafambira ere. Tikati ko wese wakafa nenzira dzakaita kunge idzi here idzi. Wese wachibva wandipindura saizvozvo. Wakati mbanataurira mukoma ndikati imi mukoma ndimasara ndima baba pana. Mukoma mukuru kwatiri. Saka imi mukoma tiri kuti todii hedu unoti wana baba waramba. Dai baba wangu anga aripo otherwise. Apa ngadati ngatidini ngatifambe. Mukoma akati iwe ona munin'ina na mai mofamba zvamuna amanzwa motitaurira. Ndakafamba ndofunga kumaprofita anosvika 5. Ndichinzwa inini nekuti pairwara baba ndakandofunga mamuri pataifamba because baba paanga achirwara takafamba nababa ende baba itoti fambai kwese kana kuenda neri maprofita akadedza maprofita mangani pamba. Asi pane mutauro akataura kuti ndiri kuona baba murume uyu ari kurwara uyu. Baba wati kuona maoko ake akachena munatsondinzwa. Asi tiri kuona zita rake rinenge riri mhuru budikira kutaura riri muhari rakaiswa muhari. Uyu baba munini mwacho mukoma akasara mukoma wao wautaura. Haana kubvira akambouya kuona baba wacho kurwara kwaita mukoma wake. Anga asingatoipopo. Asi musi wakanzwa kuti baba afa ndipo patakatanga kutomuona. Ndikasvika pakuzonetsana ndikati mimi hapana chamunokwanisa kuronga bweza munobvira mambo yaona mukoma uyu. Saka nyararai. Saka tiri ipapo tagara. Ini ndikati mukoma tanzwa kwekutanga tatamutaura kuti pari kubuda nawe kuti chakauraya mwana kune nawe kwasitoro. Asi kuti ziwe kuti akaenda kwasitoro wacho ndiani pari kunetsa. Saka mukoma zvatirunzwa izvi ndo zviripo. Akati zvazvakadai so saka mafungo kuti zviitwe sei. Ndikati ini manje mukoma aka shungu dzangu dzadzi kuti dai tasangana tese as a family nditaure issue iyi nekuti hatisi kuziva kuti munhu ndiani. Mukoma akati alright ndazvinzwa ndichazokupa feedback. Hapana feedback yaakandi kudzava
kuenda kwao kuna namudhara inana kuzviziva ndiripo ndaenda futi kubatsirwa bhozi kumbaka gara kuti achitoita kubatsirwa kuti atoita kwakutonzi inini ndini ndaida kutourayiwa nekuti iwe vanonditi ndine nharo handitika panzi iwe waikuongora kutourayiwa ndiwe iwe nekuti uri kunzi wakangwarisa steri iyo isotarisa ururegerewa urinzi nenhake ndopakatanga famba masoko ekunzi iwe kuyazviira mazai ayo kutaura inini ndikati ndotora mushonga wekuzvirera mwana wangu pazvandirwadza pamusoro pacho muri kuramba futi apa shoko rekuti kuyazviira mazai ayo ndiwe iwawawo mwana mudhara wangu iwawawo wana baba wanga handitaurayi munhu ba ndati wana baba wangu ndati wana baba wangu waibva wati wakataurira vanhu kudai soka nematambudziro takazonzwa mwana kwanzi azvingai nekuti ndikati saka ndozvauri kuramba here ore tikana iri kuyazviira mazai ayo ko iwawo ushashungudze kuti tifambe tinzwe sei chiitiko ichi kana ndiri ndazviira mazai obva wanzwanga kuti aizviurayira mwana wangu uri kurambira nyono pandagumbuka payapa ndopatakauya apa pamadzibaba pamadomona tiri ipapo kumashure kusina tabva neishu yedu bvatangotsanangawo sestori wanga watodaidzwa wanewo urongwa hwanga uri kuita ipapo ndopa wakati ine minhau yenyu iyi ndiri kuona ida kubudira kwastori kai ndikati chiri kunetsa chacho wana baba wacho wese hapana ari kubvuma aba kana kwati ngatifambe wotunamata uyo anoenda kumasoya tikati handika kuchechi kwako kwacho kumasoya ndikune maprofita here iye wacho hapana kana tsanangudzo dzaanombofa ataurira kana munhu uba kuti ndikubatirwawo zvakati ndikati oraiti ndopakafoniwa kuna baba stori akati kuno mandisi akasvika pakasvika mandisi kuno haunosvika mupfanavo pakasvika mandisi wechikuru asi mandisi uyu zita rake ndichakukonifemerai tiripo ndo takasvika kuti tidini tiende pakuti tiende uku ndopandakati saka zvazvakadaro baba ndoita sei zvikanzi munotsvaga mari yenyu yemutete yekuti musvike nayo ndikati ndinoto ndini nototsvaga ndopatasvika ndadaidza mukoma ndikati mukoma nyaya iripo apo ndekuti tafonera sastori uku afonewa akati shuwa kuna mandisi akasvika kuno but handisi kuziva kuti mandisi wacho ndiani saka zviripo nekuti mimi ndimi mukoma protocol dzenyu dzamakaronga makati inini handigoni kuenda kuaprocha vana bababa ini ndinotaurira baba zvichirawo mukoma ndiye ababa wedu isusu mukoma ndiye anoendawo kuna nani kunana baba wataurira saka mimi mukoma moenda motaurira vana baba kuti ndio ishu ndandiri kuti wauye kuti zvamakabva pano mwana ashayika hapana akazombodzoka kuti zviri kufamba sei kana kumuswawo kuti mafungo tidini wese wakabva ngotizii saka inini chewataurirai kuti ndiri kungoti waitungana ndiwo apewo feedback yezvandiri kunzwa akati wanobvuma here kuuya wana baba wacho ndikati iwo wanorambei pachiitiko chakadai icho ora ini ndini ndinofirwa manje iwo hawafirwiba ndo zvamuritaura here izvozvo koma akati ndichabatani baba urimbo wacho nhasi unopadare pana paaramba kuya ndiye akaramba futi kuenda kwababa stori ndikati right imimi zvazvakadaro mukoma zvatopera kaizvi ndakutomirira kunzwa kwamuri kuti ana mudhara uri kuya rini tosangana ndowapawo feedback ndawapa feedback kana vanhu muri kuti hamuna mari haisi mhosvaga ende kuenda kwababa pastori konzwa handisi kuzvirapira inini mhuri yangu kana kuti inini chete ifamily bozi nhasi uno ndini mangwana kukafiwa muchatanga kuti inini ndini ndatetera mhepo saka ini handisi kuda izvezvo nharo yangu iri pakuti da kutizive munhu akaromba chipambo ichi chibhadhawe chipambo ichi kana ndiri inini hamanzwa handiti muri kuti ii ukazviita mazaya mukoma akati aura ndichataura nani nababa warimo iye mukoma asina vana baba munini yeye